Vadikani, nyaya yenhaka iri kuenderera mberi. Nyaya yenhaka inoda nzwisiso. Tiri muchikamu chino ichi, regai ndingoti de kuti vanhu vazive kuti kana pachinge pashayika munhu kwamaster, pahofisi yekwamaster inotaurwa iyi, munofanira kuenda kwapera masvondo maviri, 14 days. Izvozvi zvekunzi chimbochemai, maakutofambira kare, ndiwo mutemo. Zvinozokunetsai pamberi ipapa, asi ngatinyatsogarai, ngatigashirei dzidziso. Vadare vedu takambovaona svondo rakapera, muchavaona zvakare kuti ndiwo vatinawo. Tinokutendai nokudzoka zvakare pasvondo rino kuti tienderere mberi nenyaya yenhaka. Pane mubvunzo wandanga ndabvunza, wandakambobvunza svondo rakapera, wandinoda kuti tienderere mberi zvakare nawo, kuti kana munhu achinge aroorwa kana kuti munhu achinge aroora, asi ndoziva kuti pakambopiwa mazano ekuti tinogona kuchengetedza dzimba nokuisa mazita evana nokuisa, asi izvo zvematrust zvakambotaurwa svondo rakapera zviya zviyaka, chimwe chirongwa chakanaka chekuti tinyatsoita, nekuti vadiwa vatariri nevateereri vazhinji havazvizive, ndiwo mamwe mazano. Ndandichida kumboziva kuti mumabasa enyu aya munoparidza sei. Ndoziva kuti muri pachikuva chino chamuri kuparidza, nokuti kana muri pano aiwa muri kuparidza kunyika yose. Mune dzimwe nzira zvakare here dzamunoparidza mashoko akanaka aya, Dorcas, kuti vanhu vazive kodzero dzavo, vazive kuti zvinofambiswa sei? Ndouya kwauri Dorcas. Maita basa maichisamba. Nzira dzekuparidzira tinadzo dzakawanda chose. Tiri pano kudai tinokokwa kumachechi, tinoenda kumarwadzano akasiyana siyana tichidzidzisa madzimai mutemo yenhaka, tinoenda kumisangano yakasiyana siyana yemachechi inosanganisira ivhina nababa tichidzidzisa mutemo yenhaka. Saka tinoparidzira kumachechi, tinoparidzira zvekare munharaunda. Kwese kwatinenge takokwa tinokwanisa kusvika, vanhu vachiungana tichidzidzisa vanhu. Kana kumagweta tiriko zvekare, nokuti mutemo unenge uchichinja maitiro, zvinodiwa zvinenge zvichichinja, tinenge tichidzidzisa zvekare tiriko. Ndizvozvo mashoko akanaka. Imimi kana manzwa dzidziso toziva kuti kana vanhu vakataurana guwa rinofamba wani, kungotaura chinhu panapa chaswera chakwagutu pamafoni chaswera. Makuhwa akanaka ndiwo aya atiri kuita panapa ekuti zvinofamba sei. Ndiri kumbouya imi kuhofisi yekwamaster. Ngatiti inoti kazhinji kana tichitaura tinoti mukaona vamwe vari kutambudzika, svitsai soko. Munodidiuka here munhu akauya kwenyu kuti imiwe kwatinogara uku vana vari kutambudzika nekuti nhaka yakanzai, kana kuti munomirira kuti vatange vasvika vanouya nemashoko, nokuti ongoro netsvakiridzo pavanhu vatakataura navo, vamwe vaitoti kunoku kune vanhu vakazodai kunoku vanoa. Saka ndabvunza mubvunzo iwowo. Maita basa maichisamba nemubvunzo wakanaka chose. Hongu tinotambira mashoko anenge auya nevanhu vanenge vachionawo mararamiro evana mudzinharaunda. Saka kana tatambira mashoko akaita seiwayo, tine process yekuti tinogona kuappointa someone kuti amboita investigate, aongorore kuti chii chiri kuitika panzvimbo inenge yataurwa nevana vanenge vasiwa nherera dzinenge dzasiwa. Saka pane munhu anogona kuappointwa, kusarudzwa kuti anoongorora kuti vana vari kugara sei, zvii zvavari kusangana nazvo mukufirwa kwavanenge vakaitwa. Ndizvozvo mashoko akanaka amuri kunzwa vadiwa vatariri nevateereri. Musazotya kutaura nekuti vane tsindidzo vekwamaster naivo magweta ari pano. Ese iwo aya magweta aya vane tsindidzo zvamunenge mataura navo, hazvibude zvakare. Saka kana mukaona mumwe munhu ari kushungurudzwa, nekuti kushungurudzwa hakusi kurohwa chete, kushungurudzwa hakusi, nokuti vamwe vanoshungurudza nemashoko, vamwe vanoshungurudza nokunyima, vamwe vanoshungurudza nenzira dzakasiyana siyana dzekutorera vanhu. Ndombouya kwamuri imimi munobatsira. Pada pane chimwe chamunoda kutiudza chandisina kubata, chiri kugaronetsa, nokuti imimi ndimwe muri mundima iyi, chamungade kuti vanhu vazive? Ndinotenda maichisamba. Chandingade kutaura chandinofunga kuti hachisati chakunyanyozivikanwa munharaunda ndechekuti imhosva kutorera nechisimba nhaka yemufi, tichitorera asiwa nemufi nevana. imhosva yekuti mapurisa tinofanira kuenda kunoripota kumapurisa vanenge
bvuta munhaka vanotofanira kusungwa. Saka ngatisapetei maoko tichichema toterega kubatsirika, hantimhanyei tinonomhangara kumapurisa. Ndiri kuuya kwauri Dorcas nemumutemo mamurumu, nekuti pada vamwe vatiri kutandadzana navo vachati saka zvinhu hazvichagovewa ka, nekuti apa panga pachitaurwa mutemo wokuti ndezvangana. Isusu sevanhu vatema pane zvinogovewa. Saka ndinoda kuti ndinzwe pamutemo kuti kana tichitarisa kuti nhasi zvinhu zvavo zvaburiswa zviri kugovewa, tiri kutarisa zvinhu zvakaita sezvipi, nekuti vamwe vari kubva vasara mumba mati ng'ororo, hamusisina, ava vatakura cheya, ava vatakura tafura, ava vatakura chivhitivhiti, ava vatakura kana tichiti tiri kugova, nekuti tinofanira kufambirana zvakare nenguva ka, tiri mugore 2025, zvasiyana nezvakaitwa nemadzitateguru edu, nokuti panga pasina chekugova, paingori nebadza. Toita sei Dorcas? Ndinotenda Mai Chisamba. Mutemo wedu wakanaka kuti unoremekedza chivanhu chedu, unoremekedza kuti pane zvimwe zviri pamurawo wedu sevanhu zvekuti izvi hazvipinde mukugovewa nemutemo. Munotenderwa kunzi panofa munhu paya, izvi munokwanisa kufanogova. Zvinhu zvakaita senhumbi dzemufi, izvo munotenderwa kunzi pangave pamanyaradzo kana kuti munhu achibva kunoradzikwa, munokwanisa kugova. Kune zvinhu zvekare zvinenge zviri zvemufi zvaanonzi anoshandisa iye, kusanganisira zvakaita setsvimbo kana anga ari munhu wechirume, kana anga ari mudzimai. Kune nyaya dzemapfiwa zvekare, izvo munotenderwa kuti muzvigove pachivanhu chenyu. Asi tiri pamapfiwa, tiri kuona vari kupfurikidzira Mai Chisamba vachiti nefiriji ipfiwa. Kwete, pane zvingori pazvirango zvakaita semapoto aibikira munhu. Asi kana taakubata zvinhu zvinoshandisa mari yakati wandei, izvo zvinofanira kuenda mukugovewa pamutemo. Mashoko akanaka echenjedzo, nekuti kana munhu achinge afa hazvirevi kuti mhuri yake yaparara. Mhuri yake iripo, iri kuenderera mberi. Chimwe chinhu chiri pano padzidziso yatiri kuita nemagweta vabva muhofisi dzakasiyana siyana ndezvekuti chatinofanira kuti inini nemi tinzwisise ndechekuti munhu wese mupenyu anoshandira mhuri yake. Ndosaka muchiona kuti kana mukoma wenyu asati afa, cheya dzake dzinogara kumba kwake. Ko dzinozoya kumba kwenyu sei kana afa? Mbedha yake inogara kumba kwake. Saka ndikoko kwazvinogara. Panapa gweta redu rataura kuti zviri mutsika dzedu kugova nhumbi. Mapfiwa atiri kutaura pano, kune vamwe vane zvoto zviya zvakadai, izvozvo ndo mapfiwa atiri kutaura. Vamwe vakutozotaura kamasitofa ematouch screen kuti aiwa choto, hazvisiri izvo. Musazvipe mazita asiri izvo kuti zvigokodzera. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadiwa tariri nematereri, kana zvinonetsa tinozvikurukura. Ndosaka tichiuya kwamuri takasimba. Nyaya yenhaka iri kuramba ichingonetsa, asi chikuru chatiri kuona kukara chaiko. Kukara chaiko. Handizive kuti nyaya yekukara, panapa pavadare vangu anenge angotora mubvunzo ngaautore zvake. Nyaya yekukara ingaitwe sei? Ndo iri kunetsa. Toita sei? Touya Dorcas, toita sei nyaya yekukara? Ndinotenda Mai Chisamba. Nyaya yekukara ndo yatoputsa misha zhinji. Kana muchinzwa zviya zvekuti pfuma yenhaka inoparadza ukama, panenge patoita hama yaita kukara kana hama dzakara. Saka zvinoitwa panyaya iyoyi yekukara ndezvekuti zvinenge zvakuda kuti mutemo usimbe. Ende kazhinji tiri kuona kuti paukokorodza apa ndo panoda kusimbiswa. Mukokorodzi kazhinji wemhuri anoshaya simba pane dzimwe hama dzake, zvinozoita kuti nhaka irasikire kusiko. Tiri kukurudzira vanhu kuti vatore vakokorodzi vane unyanzvi, vakumbire kwamaster vapiwe vakokorodzi vane unyanzvi, kuitira kuti vakokorodzi ava vakwanise kuita kuti vanokara vashaye mikana. Saka inyaya yekusimbisa mutemo, inyaya zvekare yekuti pave neunyanzvi hwacho unokwanisa kusimbisa mutemo, uyezve nekuvamhangarira vanekawo kukara ikaka, kuti zviriko mapurisa unomhangara
kuti kune vatotora izvezvi, vatotora mota. Tinoona munhu achingofa, pane vatobata makii, mumwe atobata cellphone, mumwe atobata chakati. Munomhangara kumapurisa kuti nhaka yatogovewa, mutemo usati wapindira. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa iwayo. Regai ndimboenda kuhofisi yamaster. Vamwe vari kupinda neuchenjeri sezvataurwa naDorcas, asi neongororo netsvakirudzo takazviona zvakare. Ngatiti mufi wafa anga ine mota, pari kudiwa mota yekunotakura huni, pari kudiwa chii. Pane vanouya kuti maiguru vari kuchema vari mukona, tipewo kii motikari iende kunotakura huni, maiguru tipewo kii motikari. Zvingaitwe sei kuti zvinhu zvemufi zvirege kutanga kungoshandiswa? Imi nehofisi yenyu munozvitarisa sei? Nekuti vamwe ana baba mudiki vaye vatora mota dziye vakapedza rufu vakutoenda nayo. Vamwe vatora checha vanga vachishandisa chiya, vatora gejoriya havadzoke naro. Hakusi kuba here mumaziso emutemo? Hakusi kudherera here mumaziso emutemo? Maita basa maichisama. Isu seofisi tinokurudzira kuti pamunongofirwa paya titevedze zvinotaurwa nemutemo, mouya within 14 days moregister estate, toita process yekuti pasarudzwe mukokorodzi wenhaka anochengetedza nekumiririra nhaka kusvika yazogovewa pamutemo. Kana pane anomiririra anenge achidaira kuti ko badza razoenda kwakati radzoka here, mota yambotakuriswa huni yadzoka here, zvese izvozvo zvinoda kuti pave nemumiririri, ndiye anozodaira kana badza rikazoshayika kana chakati chikazoshayikwa, nekuti ndo basa rake remukokorodzi kutochengetedza nhaka kuti izosvika pakugovewa ichiri yakakwana, pasina kuti ichi hachisisipo, chakati chazoshota. Saka tinokurudzira kuti estate iregistwe poapointwa achamiririra nekuchengetedza nhaka iyoyo. Ndizvozvo handizivi kuti ndikazviisa kumutauro wamai ndinenge ndabata mashoko ako zvakanaka here. Vadiwa tariri nevateereri, kana tichiti zvataurwa nemuroora wechidiki kuti uyai muregister estate, ari kungotaura kuti uyai munyorese zvinhu zvemufi. Handii ndizvozvo ka? Ndagona ndanzwa chirungu zvako. Zvinongoreva chete kuti uyai munyorese zvese. Imi munononyoresa kuti anga ine imba kwakati, anga ine mota dzakati, musamboita zvekuti zvino manje zvakatorwa nana baba mudiki nana baba mukuru. Zvese zvino izvozvo kana zvanyoreswa zvatosungwa mumutemo, zvinozogovewa pamutemo. Ndiri kuuya kwamuri. Munoiona sei nyaya yatiri kutaura pano yekuti vanhu vanongotora zvinhu? Ndouza kuti madzimai mazhinji amunoshanda nawo anonetsa nekuti vanochema, vanonetsa nekuti vanotya kuti ndozoita sei. Imimi sevabatsiri vavo, simbaradzo yamunovapa ndeyei? Shingiso yamunovapa ndeyei? Nekuti munhu ari kunyatsoziva kuti zvinhu zvatorwa, zvinhu ndiri kubirwa, zvinhu ndiri kunzi, asi ndingapagari sei pamusha paya? Ndinotenda maichisamba. Chikuru chatinokurudzira vanhu ndechekuti zvikuru sei madzimai, mutemo uri kudivi renyu. Musatye kushandisa mutemo nekuti mutemo uri kudivi renyu uye unokuchengetedzai. Tambotaura kumashure tikati imhosva kuti zvinhu zvitorwe nechisimba. Zvinhu zvisati zvagovewa pamutemo unogona kutoenda kujeri, motosungwa, zvinhu zvodzoswa. Vaya vanotengawo zvinhu zvemaestates asati agovewa, imhosvawo zvakare, munogona kuzoshaya mari yenyu nekuti kana master vakuita basa ravo vanongoti zvinhu ngazvidzoke, imimi mopedzerana nemunhu wamakapa mari munogona kuruza zvinhu zvenyu. Saka tinokurudzira kuti vadzimai endai munoripota, endai munomhangara, mutemo uri kudivi renyu, musatye, makachengetedzwa nemutemo. Hero jira kufuka kana kuwaridza muri kuudzwa zviri kwamuri kufuka kana kuwaridza sezvandataura. Hanzi mutemo uri kudivi renyu, musatye, shandisai mutemo. Asi vaya vanoda kutenga zvinhu zvemufi, mazvinzwa zvataurwa apa kuti kana zvakugovewa pamutemo munenge muchitorerwa. Kana musisina chinhu chacho munosungwa, nekuti chinhu chakasungwa nemutemo kudzamara chagovewa. Handizivi Dorcas kuti mungade kuti kudii kuhama dzedu vanotya kuramwirwa. Nyaya yekunzi hama dzacho dzakabva dzaramwa, dzakabva dzaenda, hapana akadzoka pano. Hama dzacho dzakazodi, unoda kuti kudini kuvanhu vedu
nekuti kana maramwa maitei. Ndizvozvo chaizvo maichisamba tiri kusangana nazvo, kuti kazhinji shirikadzi inozongosiwa yakamira yega nokuti mutemo wanzi uri kudivi ravo. Saka hama dzikaona kuti isusu hatina chatichawana, havachade kufamba kuuya kana kumisangano iri kudaidzirwa namaster, asi tiri kuti pamutemo hazvimise mafambiro anoita zvinhu, nokuti mutemo uri kutarisa akasiyiwa nevana, ndiye ari kudiwa kuti avepo kuti zvifambe zvekugovewa kwenhaka. Saka tiri kungokurudzira vanhu kuti hama inoramba iri hama yako, inoramwa ichidzoka panzvimbo, ichiramwa ichidzoka panzvimbo. Saka tiri kukurudzira kuti vanhu vasaore mwoyo, nokuti mukuora mwoyo ndo matiri kuzoona zvinhu zviya zvaparadzwa nehama. Wakuda kuzoti uchishandisa mutemo asi zvinhu zvatoita sei zvatoparadzwa, uchiedza kuti ndiri kuchengetedza ukama, ndiri kunyengerera kuti mwana akazorwara ndinoita sei, kana bankuru vakarega kufambidzana nemwana pakada zvedzinza ndinoita sei. Asi tiri kuti ngatishingei nemutemo, hama dzinoramba dziripo. Ndizvo zvanzi ukama haugezwe unongo uri muropa. Saka hazvina mhosva, regai vamboenda, vanoenda vachadzoka chete, pachasvika chinoda hama. Saka musatore zvinhu zvisiri zvenyu, ngatiremekedzei rufu, ngatiremekedzei nhaka. Vamwe vanokara mari, kunyange mari yechemo iyi vanoita kudedera. Mari yechema inonyadzisa mutsika nemagariro kuti mumhanye nayo. Mari yechema haisiri yekunzi mutengere vanhu cabbage. Mari yechema ndeyekuchema afirwa ndokuti awane pekutangira. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chokupedzisira umo matinongoswinya chete tichinzwa mashoko akaoma anofanira kusvika kumusha. Nyaya yenhaka ndoziva kuti pada yakusiyai yakusebedzai pakaomarara, asi ndokudzidzisana kwatinoita ikoko. Ndiri kuya kuuri wakamirira hofisi yamaster. Mashoko aungade kuti vanhu vasimbaradze nawo, vadzidze kuhofisi yamaster. Maita basa maichisamba. Ini ndoda kungosiyira vatereri nevatariri kuti uyai tinyorese nhaka. Muchingofirwa mhanyai nyoresa nhaka isati yaparadzwa, nekuti kungoisiya ndo panozotanga nyaya dzekuti bamunini vada chakati, maiguru vazoti chakati. Saka uyai munyorese nhaka yochengetedzwa, yozogovewa zviri pamutemo. Mashoko akanaka, inonyoreswa, hazvinyadzise, zviri mutsika nemagariro, zviri mukufamba kwenguva ino yatiri kufamba nayo. Musazonyara zvenyu zvakaitwa rini, muchiri kuchema, mabva mazonyadzisa. Hamuna kumbonyadzisa mufunge, yatiri kutaura pano ndiyo kodzero yenyu. Dokasi. Ndinotenda maichisamba. Ini ndiri kuda kusiya mashoko ekuti vanhu tisatye kushanda nevakokorodzi vari pamutemo. Zvinotibatsira kuti tifambisirwe nhaka yedu zvakanaka. Muchengetedze nhaka, musamirire kuti zvizonetsa pamberi kana mumwe achinge ashayika. Tinokutendai zvikuru, tinokutendai nokurangarira madzimai. Kana muchinge madimburirwawo chikamuwo chimwe chekunzi madimburirwa, ngatiedzei kuzviita nguva iripo. Munoda kuti kudii? Ndinotenda maichisamba. Ndinoda kuti ngationei madzimai, shirikadzi nevana, nyange wana baba vanosiyiwa tisabvutire nhaka dzavo. Vari kusiyiwawo, vari kumbunyikidzwa, ngavasatyewo kushandisa mutemo uri kwavari kuti uvachengetedze, ndo zvawakaisirwa. Ndatenda. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa iwaye kuti musatye. Ndinoziva kuti ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti vamwe vakada chinhu chikanzi aiwa hamusati matora, regeidzai zviri kwamaster zvigoitwa. Vanobva kuti hatichagova mbatya dzake, tatovaramwira, tatosiya nembatya. Zvino nhai vadikani, mukasiya mbatya mazano kune mabheroka. Ko idzodzo dzamakapfeka dzemubhero muri kumboziva kuti ndedzani ko? Ndedzevamwe wakatofaka. Saka kana wenyu idzodzo dzinongoenda. Hakuna chinombonzi mbatya taramwa, hakuna chinombonzi vana taramwa. Ndo zvambotaurwa naDokasi kuti ukama hugezwe. Toramba tichingodzokerana chete. Isusu ngatiitei basa redu semazvo.
Ngatiregei kurwadzisa arwadziswa kare. Ndingade kudzoka zvakare kwauri Dorcas. Tinoziva kuti mazuvano dzimwe nguva mai vachiona kuoma kwehama kana kupusa kwehama, ndoziva kuti hakuna akapusa asi maitiro anogona kupusa. Vanosarudza mwana wavo ane makore 18 nekuti kana tati mwana ane 18 anogona kuzviita. Mutemo unotarisa here kana kuti vana baba mukuru vanenge vonongedza kuti kamwanaka zvinogona here? Tinotenda mai Chisamba, izvo zvinhu zviri kutoitika ende zvinotenderwa pamutemo, sekutaura kwandamboita kuti mutemo uri kuda kuchengetedza vasara nevana. Saka kana vatoripo vana vakuma 18 vanogona kutotsigirana namai vachitofambisa zvinhu zvenhaka kuofisi kwamaster. Zvinotenderwa chaizvo. Ndizvozvo, saka musazozeza vana. Ukama hwedu hausi hwekuvhundisira vana. Hongu ndimi vatete, ndina atete, ndimi baba mukuru, ndimani. Muri baba mukuru wekuti dzinza rekwenyu rifambe, muri tete wekuti dzinza rekwenyu rifambe. Musatyisidzire vanhu kutora zvinhu nechisimba. Pane vakambosungwa here vamunoziva? Uyo mubvunzo wandadawo kungoti ndinzwe. Pane vamakambosunga here kana vamakambonzwa kuti vasungwa mukuburikidza nemahofisi yenyu pamusoro pekudarika mutemo? Ndombouya kwamaster. Pane vakambosungwa here? Nokuti vanhu vangangotaura kuti izvi kungotaura chete, ndezvechokwadi. Tiri kutaura chokwadi here chinobatika pano? Maita basa mai Chisamba. Hongu vanhu vanodarika mutemo vanosungwa. Unotonzwa nyaya dzekuti kune wazotengesa imba yemufi zvisiri pamutemo, wazoisa masignature asiriwo. Mapurisa edu anotodhila nenyaya dzakaita seidzodzo, zvatinonzwawo zvatinovaona vachitoinvestigata vachiita sei on maissues akaita seiwayo. Saka hongu variko vanotosungwa, mukatofolowa even manewspaper vanotoburitswa kunzi kwakati kwakasungwa mudzimai nekuti anga aita mhosva yekutengesa zvisiri pamutemo kana kuisa masignature evamwe vana achiti ndini mwana ndinodaira kuti imba itengeswe kana kuti ndinodaira kuti mota itengeswe, yototengeswa zvisiri pamutemo. Asi mutemo uriko unozoita kuti zvinhu zvigadzirisike. Saka vanhu vanotosungwa kana mukaita zvisiri pamutemo. Maita zvakanaka. Regai nditore mukana uno wokuda kutaura nevadiwatariri nevatereri kuti tinoda kuti musununguke, kutiridzira, kutinyorera, tigokupai nhare dzenyanzvi idzodzi, nekuti pada zvikamu zvedu zvataita ndima dzedu ipfupi, ndima dzedu hamuna kunyatsonzwa, asi makasununguka kuenda kumahofisi avo kunotaura navo. Vamwe vataura kuti vanoita pachena, vamwe vane mahofisi ekuti vanokuudzai kuti zvinofambiswa sei. Kwamaster munenge muchiudzwa kuti zvinofamba sei, asi munofanira kuti muzive kuti kunyange munhu akafa pane kamari kanobviswa, handiti? Pane mutero unobviswa. Tinoona vanhu vachikakavadzana kuti vakunyepa, hakunyepwe. Pane percentage inobviswa, handiti? Mungagone kungoidoma iyoyo tisati tapedza chikamu chenu. Mutero unobviswa pari zvino uri pa 4% yetotal yezvese zvinenge zvakasiwa nemufi. Saka 4% ndiwo mutero wamaster unodedzwa kunzi masters fees. Ndizvo zvadiwatariri, ndezvechokwadi. Kana mukanzwa zvichinzi kwamaster kunobviswa mari, manzwa mari yataurwa kuti kana zvinhu zvese zvakokorodzwa zvinobhadhara mutero. Ndiwo mutemo uri mukati menyika yedu. Regai nditore mukana uno wokutenda nyanzvi dzedu dzatyaira chirongwa zvakanakisisa chaizvo. Ndinofunga kuti vane nzeve vazvinzwisisa. Regai titende hofisi yamaster. Tinokutendai Dorcas, tinokutendai nedzidziso yamatipa. Tinokutendai mai Munengwa nedzidziso yamatipa. Vadikani, zvakadi kusangana zvakare. Svondo rinouya pane imwe nhapitapi. Ndini wenyu Dr.